koma ngagona apa aita nambari unopengere anje matagona zvesa ndiri kutaura angachidza tutazale samati ale nagona aita nambari kana atenga mota ndikutaura kungoti ale natenga mota mukataura zvodo titafunga ndezvekuchikoro kututaura tagona aiwa I feel safe ajayoteve ndo kanonzi ka-lunch box kuti kana zvinhu zvakaoma unogona kuti kaisa moment yotanga kurira speed wakakatakura but karight aka ati 2026 ka tinoita kumhanya baba ndiri mupenzi vanga mhanya mhanya ndiri mupenzi andi mhanya muri mupenzi mukera ngamwana mwana nomhanya ari mumotikari nditaura kuti 2026 ndedatenga benzi wakutaura zvekuti ndechimhanya ndiri munhu zviri kubva kwakuna 2026 munenge matenga benzi imimi asana 2026 yepafoni yepawachi kana kuti iyo ndikutaura kuti gore ra 2026 20,006 akanyama maputa acho uri kubva wacho kunge droski apera kwanditwe mutaridzi